Magaro harichengetedzi imba. Yellow bone hauchengetedzi imba. Mino ine point haichengetedzi imba. Chinochengetedza imba unhu hwako. Kana uri munhu ane unhu, anogona kuremekedza mumwe wake, anogona sometimes kuzvininipisa, anogona sometimes kucompromise, zvinochengetedza imba yemunhu. Vedu tisasira tinyepirana paipai nditi taimbofungawo kudaro kuti marriage is not an achievement. Mirai ndikudzei, marriage is an achievement chaiyo. Nokuti dei yanga isiri achievement, hataipemberera. Chinonzi achievement chinhu chinopemberegwa. Handitika vanhu munoungana panorogwa munhu mopembera mwana wedu arorwa kureva kuti achievement. Mukatenga mota, vamwe vanodira dzidoro vachipemberera mota, vamwe vanoita mapati vachipemberera mota, because achievement. Kana mukatenga imba, munoita housewarming, vanhu vanoungana muchiita muchipemberera, inonzi achievement. Saka marriage is an achievement vasikana. Kana isiri achievement haipumbura haipururidzigwi. 1 2. Kana marriage isiri achievement, kana wati ndambobuda mumarriage, why uchizotsvaga munhu kunopinda naye futizve mumarriage? Why uchizogera kuti ndoda kutsvaga murume anondiroora, ndaneta ndoda kugara? It's an achievement. Unotoziva kuti ndatoachieva kuti ndane murume wangu. Handimaona. Saka timu remagaro iri, timu reuyellow bone iri, timu iri remawigi anosvika kumagaro iri, timu renzara dzakareba idzi rinenge richiti inini, this person is not my class, this person is not my class. Time waits for no man. Kana kuti hanzi ndichazorogwa kana nchinge ndakura, ndozorogwa kana nchinge ndachembera, kana ndozodai sandasvika. Hey my guy, kana ukawana munhu arikuda kukuroora, handitika, as long as ane maqualities ako ekuti ndinogona kunogara mumba, indai munogara. Rogwa uinde mumba unogara. Nekuti zvazvinoita ndezvekudai so munotsvaga vanhu vane zvinhu zvavo kudhara. People who have worked so hard in life vasati vasangana nemi, vakatenga dzimba dzavo, vakatenga mota yavo. This is the type of a guy yauri kutsvaga. Iwe hauna chinhu, hauna kana imba yacho, hauna kana mota yacho, hauna kana chinhu, kutsvaga mukomana nezvinhu izvi kuti unogara imomo. Wapinda imomo, zvikanzi zvanetsa musi unonzi wabuda, unobuda usina kana chinhu, because wakana uyu munhu yanazvo. Ko mukambotanga omese. Saka timu iri remagaro iri netimu iri remayellow bone iri ndio rinowanzokuita kamutactic kaka. Hanimaona chekuti ndokutsvaga wangu, haisi klasi yangu, haisi. Uchamira kusvikira wachembera wave hari yofanzirofa uchimirira klasi yako. Kana uchida klasi yako, kana une munhu, wana munhu waunaye, tanga imese. Kana uchida kuti apfeke Jordan, uchamupfekedza Jordan uriwe. Kana uchida kuti apfeke bootleg, uchamutengera bootleg hariwe. Unotransforma munhu wako kumuita zvaunoda iwewe, opfeka zvaunoda iwewe. Zvetype yenyu iro yatove drama, nokuti iwe wacho type yako ndeyakaita sei? Type yako ndeyakaita sei? Saka kana uchitanzi ndine magaro angu anomaona, garo iri harichengetedzi imba we, garo iri hariite kuti upinde marriage we. Tarisa uone vana Slimy, mapuranga ari kungopinda mumba achingoda nemagaro iwayo muchingosara. Saka vasikana, garo harichengetedzi imba madzimai. Chinochengetedza imba munhu, unhu wemunhu, unhu ndo unochengetedza imba. Unhu chinonzi munhu, unhu. Kana usina unhu zvinonetsa. Ndongokudza yangu ichingodarika, handisi kuti kudii kana kuti kudini, but zviri kwamuri. Taona vasikana vakawanda kuti ndingangambomiriri izvozvo nezvandirizvi nezvauri izvozvo, hazvishamisi, hazvikaunti, hazvidini. Zuro uno ndakaona video yemwana akanaka zvekuti, yellow bone akanaka zvekuti, achiurayiwa nemukomana wake. Ndopandakaona kuti life is nonsense. Upenyu hwanakana nebasa rese. We saw pala video last gasp, takaiona. Ndopandakaona kuti kunaka kana kudini tese 6 feet down. Saka vasikana, chinonzi munhu, magaro haamiriri munhu. Munongotambiwa nevarume ava nemagaro iwayo, oenda zvake kunorora asina kana magaro, puranga manzi, ndoyo inopinda mumba. Saka let's set our priorities right in life. Handitika.